dzimwe nguva ndirerewo ndinorota mai nababa vakashaika kare vanouya kuhope vondibvunza mwana we chiko chinokunetsa kugara ungori wekuchema. Rudia shewe Andiyo ndio unoziva kuti ndiwe mukadzi panapa. Ndi murume wako. Unobona yadhino zvayakaita. Saka doti pasora esa pakutenge pasango padungwa abviswe nani panapa neni manje. Ha? Pengoti pamwe muchasakura uchivanze. Oh. Ndo zvakadzidziswa musha kwenyu izvozvo. Rova iri bastard mbwendi yemukadzi tabva panapa kusha kwenyu. aiwa usikudzura shanda semukomana une simba iwe zviro twese kuti ufana kuti udiridza ufana kuti matoma so sinyoro Riri kufamba here basa apa? riri kufamba arumbe tachita nungo masiva ndapindai natai kutsika tumbora twangu aiwa ndikuona aiwa ndinaro ndakanatsoti ndiririme gore rino munongoziva kuti mvura yacho iri kunetsaka naro basa keri dzirine basa kufiko masivanda Rakamira sei apa? Riri kufamba ndiri? kwaiwa usikutoona Gara matipa mari yekushanda kuita mukomana kuita kuti zvingomare zvazvikumbira. kudaro Hembe dzekuita sei? Hembe dzei? vana kana respectbatane apa sinyoro hasina toshanda saka kana azonatoshandishandisezondomupa ende kumwedzera yukusho Kutaureko mwana ntaura kuna baba wake zvakadai. nhai zvingaite izvozvo Yo, unozvitengera hembe here kana tuhembe tisi tunotenga? Hapisi Tianoda kutsvagira hembe. Ari kugona hake mapisi zvoba ndiri. hasi unatogona kasinyora ari kuita nungo izvozvi munozoti auya kuno makuseni izvo tese paane zuva haana kana lidza asati nasi achingozvurira tusoro Ai, munhu anga asati azvijaira but makamudzidzisa atopika. Mambikira? Anopika. nhai sinyoro ndandati abva kakumbadya ka Aiwa anenge adya ka because ndada kutosvika kutoti kana atodya panapa futi dzaanungoma dzekuguta. Handina anombodya nhasi ini. zvakangoma nhai Iwe? ko ndanga ndati kasinyoro ka mbisati maenda ndinotaura neminya yemukomana kuti azonditirete andifudzire mombe dzangu saka ndandatotika kuti sezvo mauya sondibva ndaga ndataura nemi nekuti mombe dzangu handisina anofudza. Musatya zvoni munotipa iripo iyoyo. handitsika Ko pane chatahodha iri. pana munenge manoita zvenyu Vanowedzera munhu haisi mhuke. nhai wedu uye nhai masivanda izvo zvitanga nekuwira magoro nga ndichimhanyisa mombe nhai wedu uye neminda mevanhu Zvenyimi. Pato. Wokasira woya kumba nditi. Vane jana remundo uzongowabasira basira ipapo. wedu uye masivanda ka chikomana icho chikasira kamati wedu uye unoti unofamba kuita kutonge famba kudaro Kwanzi wewe unairudi. Wakuta sei? Kumba kwenyu. Unaite? Ndakuzokera musha kwedu. Sasa ndifadzire nhema so. Wakuzokera? Ndakagara pano pamba pasina chikafu. Saka wewe wakwenda bhosi pamba pana chikafu.
ndone yacho ari une dzimwe nyaya dzako zvakutoendera Unogara usiri panapa. Iwe wacho haupo, chikafu hachipo. Ndogarirei. Ndindochengeta kamushaka kwaka. Alright, tona. Muno amorese wo. Muno amoresa. Tona nakachenda ka. Azauta wende. Bye teacher onana. Gogo. Ambosari mjemujenda mshakweni. Aiwa paka opa. Apaka opa mwana baba. Ibaba Sinyoro gato kakaba. Nzaka tekesa ibaye bwino kakashaya kwake. Bati kana mombe zvatwa ana kutenga kumisho. Anonza kudaro ndo zvakaita. Aiwa zvakaopa. Isitirira timasumbu sabhuku kuno kuti chingotengesera ndiko. Shingo mwayo. Ndoba munomugira lepa. Kopu dzinodya payaka sukuru. Ndoko zvagara. Zvagara sawira. Bakule. Sinyoro. Kudaya. Sawira. Ole karira. Wanafura na kupeka weza na busi za pera. Apo sana kukusha nokosia. Toto zvole mika ndimi vangori madeni. Asi aijere sekuri. Unge uyu kudai. Spider. Aikona kudaro nekuti Sabu kuna akasvika pano anokusvikononga here sizvaita. Ndatoshamisika. Ndiatenge. Vatisakura wakafana kutikumbira. Ndakarondeka. Uruzo tatengwa nani? Mari ndinazo. Aiwa akatengesa ivi. Saka mukatengesa ivi mama. Yeropa. Eka. Yeropa. Yeropa rekuti asidhowakauraya. Asidhowakauraya mningi wako. Aiwa. Mari yekuti sabu koma muningina paakagowa bye. Mbona uchewa. Mbada katengesa. Moto ndikatengesa. Saka kutaura kunokuka. Wakanaka. Ndoko ndoita kana kanzira kuno. Aiwa chimbotenga rimwe aiwa. Botenga tondo. Tenga. Alright. Maviri. Atotanga kuonere. Aiwa regatoni. Ndiakauraya muningina wake papa. Ndiraoni. Azicharambike. Ndozvitori pachena mumusha muno makatakura kuna. Sinyoro munyoro wenyoro. Sinyoro munyoro wenyoro. Tatikonwa titana. Woti chitazere. Ndozvale kunyeba. Ndaipoti kunyeba kuti imba yakatemwa. Mbekende. Ndaingodzware makuwa kudo kutanza. Zwana manizwe muningina wangu izvi. Kutaka kuda kunyubwida. Chiwa. Aiwa bati mapa wakatogona sawi. Wakatogona kusidzika. Uya kuno. Ucharika mtengesi. Saka iwe vari kuti. Zviri kuba wangu. Aiwa wakatogona iwe. Soze mtengesi. Ngora izvo vakusiyana mbora uko. Okay. Aiwa wakarongeka kuwadzidzisa. Ari kuwadzidzisa live. Vasiye nyama. Vachida kuma kuno. Ajinja so. Andiuza kuti mukadzi musavira akaenda. Akaenda. Akangotuta akaenda kunesa tinonezere. Akatuta akaenda hanzi chikafu anosiku. Aiwa don't worry. Chikafu ichi here kana ichi. Hanzi zvese akaenda musha kwawo. Ndati angaende zvake. Asogosia so Dominic Gomora. Aso Dominic Gomora ba. Sana ndakamuti peke go vai. Kana wakarumbika. Kana kakaya kwakwa. Tostop. Kana mabdokta mzela. Aiwa tostop. Aiwa hapo na. Biki. Ndakangoti zvika. Vana ngavagare kumusha. Alright. Ana kuona ngati mukomana uchifamba. Vantu vavakaratidza rudo mani. Kuti wakatora hwalo yeplikina wako kuwachengeta kumusha. Kupana mubai pambata hodoka paya. Kwete. Hamuripo. Apa pakatoipa magama. Bai pambashata paya. Zvekutoti dai usina kubira ka.
Wakazopira sei? Masa kutanzedzi. Yemira tichengete vanhu kuti ezilo mwezi vachengeta vana vakutora imba. Saka saura isusu hande isusu. Sekudzo. Jambo. Varega ndibvosera chitanda sandiri pano. Ndikuziva kuti pamari yemba ikai. Vakata. Aiwa, unotoziziva unopedza basi Aisa ndo musha wacho. Aiwa, unotoziva vanhu vane dambudziko. Kaka Sinyoro, munyoro wenyoro. Akomana. Kounigira shoe polish kabhosi bhutsu yangu. Vakanaka Sekuru. Kaka. Iswa tani. Kutamba underera wo. Kutamba underera. Daimuripo. Kudaimuripo mese. Daindizina. Imi msede segwareni. Munangotadza kuti palini. Pardon, zvinonetsa. Zvonosiko nongona kutora zvisiri. Kana musingagoni musikanenge mutipawo uyu padi zvapera zvakuzosvika uku kumutorododo amunenazvo zvopera. Anga achinje zaviri. Ndati mukomana uyo akanaka anzi Gemenzi Guru. Unoziva kuti ndakafara zita raitaurwa remumwe murume wandakadzidza naye ainzi Gemenzi Guru. Ritori boa rinetse kasitera. Ndimakamufarira komwana ndakafarira. Kana Pauline ra aite master. Aiwa, mukomana aba. Ako chinongoda bika mwaye. Shika kwachi. Begi unaro asi mabhuku ari mumaoko. Chiko. Ndabvarurirwa bhegi racho iye mama. Kupusa. Vharwa mabhuku neamwe Akusi kupusa yenyewe kuti dhaba ngorebenuka ufana baba pasina zvaanoziva. Wadzokere. Ndadzingirwa school fees. Munhu ndakakumbirira ndikanoona headmaster kuti headmaster mwana anga ambodzidza nditese dzitsvaga. Wesaura wakakwana rewo. Une mari here ko maizonokumbira ngobhadhareka school fees yacho. Saura wakakwana mfungwa makwero. Saka mimi mukutaura kuti nemari yese yangaina nababa vevana ava otaura kuti wakanomukumbirira chikoro zvechokwadi Saura. Akangwara ngwandu. Iyo mari yakuviwa kutaura ndeipi. Musaura wako ndawe neboundary. Ndauzopa kugumira. Mungaseya mai. Tamuko mungase fombo. Ndara mamuke. David. Sawira niko. Anoswero akarara akafana baba uye. Shamwari kuno kumusha kunetsa. Uda tutomesera panapa yechikuru ndazinzwa ndiri mukati. Iwo tongochinja mauniform atoenda kujana. Randoenda nini? Kuchikoro kupi kona mana 200 mombe topewa $20 toita na 10 tobatsirika zvatopera. Hapana chimwe chinodiwa pashamwari. Ndokudze chokwadi. Takutenda manguru. Chitopinda uchinje. Aiwa musazonyanya akasimura. Bona vanhu anotoda dzidzo. Pinda uchinje sha. Haya mana titoenda. Sawira pamwe taonana. Sawira kunyaninga nipa muromo. Ndaenda kwanongotiwa mazibhuruba. Andotikanganisa pana kuna zvakakanisa. Usikubika nakatonza roho. Kuti azvimboni. Kurorwa nani kwaona era nomuda wacho. Vanhu vanotanga. Vanhu vanotanga upi wakomana womuno mavaita. akura nayo. Wakura kwemwana uyu. Chakakosha imombe panapa mani. Iwe shayi waita mapasi kumaplate uku naye mani. Isu tungoede kudya yakwana kudhara. Pakakotamira maplate achaperi. Tichingopedza kumuka panapa takutodya bota. Gemenzi. Iwo ukutoita zvekunonoka. Buda. Kwesitara kuti Gemenzi matozoritsungirira. Watopedza. Zvimwe zvacho zvausonyanyawo. Saka iwe chanofudza dzekuza. Aiwa usagare pasi shamwari. Naye mani handika. Aiwa famba. Iwo Uzona mambura ndimombe ndeni. Ndimosaka uhu. Saka mambura. Fombo nababa wako. Mwana uyu akanyura munozvipedza hazvizive zvemambure zvimwe zvacho zvakunyanya. Ndoda hove panapa. Aiwa ndiye anopinda mambure nhasi. Amai rega tiende. Endai utarise mwana uyu anonyura hazvizive. Alright. Denda zviva Kutamba underera. Kutamba underera.